Hi guys, a very good Shandukom Zimbabwe! Shandukom Zimbabwe! Zvinondifadza kuti nhasi tauya hatina chimwe chatavinga. Tavinga kuzongoti dhange. Thank you, Masvingo. Makavota iri nhanganyaya. Isu hatina kana bakatwa. Hatina uta, hatina museve. Kana mari yedu chaiyo ndimi mari yedu. Ivo vanenge vane mari yakawanda singabviri vachitenga vanhu. Isu tinoziva kuti mamutengeki nokuti mwoyo wenyu wakatengwa kare neshanduko, mwoyo wenyu wakatengwa kare nerugare, mwoyo wenyu wakatengwa kare nechenji. Komaona anotseka mani, ndamuremera mani. Ndikati wakamboendera pasi pangu waremerwa kusvika wati eke. Ndakanzwa musina aitaura ndikati awandiremera sechitungangada. Wakambobvumirei mudzi dzemunhu hadzidiwe. Wakaba mudzi dzangu watadza kudzifudza. Mota wakaba watadza kuidhiraivha nekuti maki hauna. Maki hauzive kuti anotsipa papi uchaitorapo. Nhasi tiri pano iri August. August mwedzi wakatikoshera. Mwedzi wemagamba. Mwedzi wemauto edu. Mapurisa edu munyika. Ndaitaura nezvemapurisa musuno nemauto edu neCIO. Ndama dzadiwa. Musangano wenyu chaiwo. Unoona rugare rwenyu. Musanyeberwa. Kuti pati yenyu iZANU-PF. Masoja haana bato. Masoja ndenyika. Mapurisa haana bato. Mapurisa ndenyika. CIO haina bato. CIO ndenyika. Ndaiseka musoro ndikati kuti mukoma Mnangagwa haana kunzwa chokwadi. Asi sekuru Chiwenga vanozviziva. Kuti ipo panapa ndakakura ndiri mumanyame eBhesa. Munyuseramo. Ndikakura momo ndichiona ndagara ndiri mumangai mamadhingi ndasikati no. Mu-Emil Smith, mu-Sergeant Smith. Saka hakuna chemasoja chandingaona. Vamweni hamuzizive kuti ndakanga ndaronga zano ndabva pagutu rokuti ndaida kuita musoja. Ndobva ndatoenda kuita mamedical test ndikaenda kumainterview nevamwe ainzi gamwe kuAir Force ndaifana kuita pilot. Zvapera izvozvo ndobva ndati handisi kuzonofa here kupenyu. Asi sekuru Chiwenga vanozviziva. Vanoziva kuti kana vachitaura neni vari kutaura nemusoja asingandengendeki asingazungunuki wekuti kana paamira adzokere kumashure. Saka tinoremekedza mauto edu mwedzi uno wekuremekedza mauto. Ndava ndo vanotiprotekta, ndo vanotirwira. Tinosalutwa haisi pati. Tinosalutwa hasi munhu. Tinosalutwa iconstitution. Tinosalutwa vanhu nevhoti yenyu yamune maita. Pamavhotera ndo panosalutwa nemusoja weZimbabwe. Panika pa 2023. 2018 ndakataura ndikati mudhara wakandichaimira. Apa wanyanga aona apa. Kosi ari kuirwa asi piri tinopedzerana mudhara. Apa ndakamira.
Munodisikira ere Masvingo. Munodisikira ere Masvingo. Eka. Dala kuna Masvingo makakosha. Atindi kuti Masvingo edaye Masvingo ena. Atindi kuti Masvingo edaye Masvingo eruvengo. Atindi kuti Masvingo edaye Masvingo ekupokana nekupondana nekukuwadzana. Masvingo ngaye Masvingo erudo, ngaye Masvingo ebudiriro, ngaye Masvingo erugare, ngaye Masvingo ekugadzira mabasa. Vana koti storage dzidzoke, vana dairy koti dzidzoke, vana blue koti dzidzoke, makambani auye muno, mari inotodzoka kana macheta mukomana, mukacheta mukomana henyu. Mukacheta mukomana kana mukomana? Mukomana kana mukomana? Saka tiri muno Masvingo. Isu sandanda angumberera nokuchedza makanzera asinanyogara pano. Inotarisa politics dzatiri kunza munyika muno dzakatosiyana nedzanga dziripo. Vamwe vanongati Chamisa unza vanhu vaite chambanja, ita kuti vanhu vaende mustreet, ndiwe unoteererwa. Ukataura vanhu vanobuda ngeaa. Mwari havana confusion. Mwari kana vati pachiuno vane vachindiudza kuti famba apo wozodai apo wozodai. Saka musandimanikidza kuita zvandisati ndatumwa. Kana ndazotumwa zvandigara ndopandinoita zvinofana kuitwa izvo. Unondibvunza zvinoitwa sei zvokugara pachigaro. Pandopinda. Ndakazoona kuti mabvuma kuti mukomana mati. Wopinda ere mukomana? Wopinda ere mukomana? Masvingo oyo toda kuti mudzokere paya. Pekuti Masvingo aizikanwa ndodhorobha guru rokutanga. Asi hamuna chokuratidza, marobhosi akatanga maima. Mabuilding wanaenda mudenga panongwana 1 or 2. Unoona mashopu aripo Enrichers yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Alend company yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Tinano yanga iripo ndiri grade 1 ndio iripo. Ndaona what's cooking mataenda kunotambira chimwa madringa haisipo. Kureva kuti tiri kudzokera kumashure padevelopment yemuno Masvingo. Mvura yanetsa, hakuna mvura. Marodzi acho ukatarisa hapana tiri kufamba. Ukatarisa upfumi hwenyika huri kubiwa. Ike zvinotarisai vanhu kuenda kunana Chilonga. Vanhu vatorerwa minda yavo. Choke Mukosani akabviswa paaigara. Migodhi iri kuuya ichitorwa, vanhu havana benefit. Vana Bikita Minerals, no benefit to the locals. But they've been mining kubva before 1980, but ukaenda kunharaunda hauoni chiripo. Tingava vanhu mudziko vari kumwa mutuvi, isu tiri varidzi vemombe danga rakazara. Mashoro ngatinda kuvatorwa, ko upfumi hwedu hunaniko. Hadza mutuvi muganga aiwaka, ko kirimu ndeyani? Isu pahurumende yedu hakuna munhu anobviswa panzvimbo yemadzitateguru ake. Nyaya yeminda, nyaya yematitle deeds is an important issue. Vamwe ndakanzwa kuti akapinda mukomana. Tinotorerwa minda, aiwa garai pamuri mutizete. Tichipinda ndikuya kuzokupa title deed pauri ipapo, haubviswe nepati, haubviswe nehurumende, nokuti nhaka yemadzitateguru ako. Kwete zokuita vanhu chipakirwe. Zokuti vanhu unongo vati paelections akusvika. Zokubvisa mukarisa kuvhota. Tinoita mukarisa kuvhota. Nyaya yenhaka
nyika haisi yekuvhota. Chinonzi kurasira kuvhota, kuvhotera ZANU-PF. ZANU-PF ndiwo mudzidzisi werugare, ndiwo mudzidzisi wemabasa. 5 million maZimbabweans ari kuSouth Africa kubva kwenyika kuna Nairo. Inyaya yokuti pageta hapana munhu ari kudhiraivha haana license. Vamamvura havasi kugona kufamba nebhazi renyika. Ipai mukomana afambe nenyika, nyika igare zvakanaka. Opinda here mukomana. Opinda here mukomana. Opinda here mukomana. Ona nyika yedu zvayo. Vakambotanga vakati dhora remuno nedhora rekuAmerica geje. Ndikati handisi kuparamende ndikati mukoma unangapa. Koma sute. Asi chakuti zviti geje. Ndikati aiwa Chamisa geje. Geje ramba vadzoka vane gondo. Geje ramba vadzoka vane gondo. Geje ramba vacharamba vachirambiwa nazvo. Nothing works except kutikana mabhuma, the victory of the people of Zimbabwe. Kuitira kuti achenje a technologically advanced president anozwisisa mufana wechidiki anoona nyika inofamba sei. Kwese iwe muzara wemuzorora tikupedzenje. Opinda here mukomana. Zvinomunoona upfumi hwedu zvahwaita 7.9 million people vane nzara. Mabasa vapana vechidiki vazhinji hamutombozivi chinonzi basa. Ndioni vapana vasina kumboshanda nemaoko. The young people that never work. Zvinoratidza kuti munyika imomo maita dambudziko. Chandoda kukuudzai, muri kuona zviri kuitika paZambia. PaZambia mari inoremekedza utungamiri. Kune utungamiri unoti kana hwando yako nemari inotanga kugwadama. Ava timbondizamai kana vhiki zvayo. Haiwa ndizamei mani. Haiwa ndizamei mani. Ndizamei mani. Vashandi vehurumende, onai upenyu zvavaita. Maticha atambura, mapurisa atambura. Ike zvino asingawani mari yakawanda muhurumende ari kupuwa 35,000 ara-TDS ne$175. Mari iyo inoperera munoenda kunodaiwo yamena marumu maviri aunorenda.